Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi weku-North Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera weku-East Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rhodzi ari kutiisira musign language. Mufundisi kwaisai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa. Tinoda kutenda hurukuro yedu yatiinayo nhasi ine musoro wenyaya unoti kufa nekumuka. Kufa nekumuka. That's right. Takamboita zvidzidzo zvakada kudaro mufundisi. Yes. Icho chidzidzo chedu chatapedzera kuita mufundisi. Nemi vateereri taitotaura nekufa nekumuka kwaJesu. Okay. Patakaona isusu kuti Jesu akanyatsofa zvemashuwa-shuwa. Pakudzidza kwatakaita matsamba ese ataiverenga mubhaibheri akaburitsa pachena kuti kana zvinzi Jesu akafa akanyatsofa kufa chaiko zvekusara pasina kana doubt. Okay. Because paya takanzwa kuti Pilato akashamiswa akatotumira nhume kunobvunza musoja anga aine experience yekuona vanhu vachifa akatoudzwa kuti afa zveshuwa-shuwa. Alright. Saka Jesu akanyatsofa zveshuwa-shuwa. Saka ndopatoda kuti tinotangira ipapo. Okay. Tigozotambanudza tichibva ipapo. Alright. Andei pana John chapter 19 verse ndeya 30 tiverengere munhu waMwari. John 19 verse 30. Zvino Jesu akati agamuchira vhiniga akati zvapera, akakotamisa musoro wake akapa Mwari mweya wake. Iverengei pamwe chete naLuka 23 verse ya 46. Luke 23 verse 46. Zvino Jesu akadana nenzwi guru achiti, Baba, ndinoisa mweya wangu pamaoko enyu. Akati areva izvozvo akaburitsa mweya wake. Bhaibheri panapa riri kutiisira pachena kuti Jesu akabudisa mweya wake. Right. Kumwe kwacho kuri kunzi akapa Mwari mweya wake. Okay. Amene kuti zviri kukujekera here mufundisi kuti pakafa Jesu musi weFriday yaroverwa pamuchinjikwa mweya wake wakabuda ukaenda kuna Mwari. Saka maybe handisi kuziva mafambiro amuchaita. Ndiri kunyanya kusangana nemibvunzo inenge ichiti pastor munhu anofa zveshuwa asi mweya wake unoenda kupi? Alright. Handizive zvinenge zviri mupfungwa dzavateereri but vanoda kupanzwisa ipapo pekuti mweya unoenda kupi because panoita kunge vanenge vachikoshesa kuti mweya iwoyoyo ndiye anonyatsonzi munhu. Alright. Ameno pamwe zvichakavhwa muchidzidzo chenyu but mupakavhe ipapo. Alright. Pekuti mweya womunhu unoenda kupi? Tiri kunzwa kuti waJesu wakaenda kuna Baba. WaJesu anoti ndakukupai mweya wangu mumaoko enyu. Okay. Right. Imwe yobva yati akapa Mwari mweya wake. Yes. Saka akabudisa mweya wake ndo kwaitova kufa. Kubuda kwaita mweya. Okay. Asi pobva pati wakaenda kupi mweya ndo mubvunzo wamuri kubvunza. Na zviri kutaurwa panapa zvinonowirirana nezvinotaurwa pamafiro anoita vanhu
Solomon achitaura kuna muparidzi kuti mafiro aJesu iwaya ndo mafiro evanhu. Zvakaitika kumweya wake kuti wakaenda kuna Mwari ndo katsananguriro kanoita muparidzi mubhaibheri. Mubhaibheri. Muparidzi chapter 12 vhesi ndeya 7. Muparidzi 12 verse 7. Guruva risati radzokera kuvhu sezvarakanga rakaita, uye mweya usati wadzokera kuna Mwari wakaupa. Right. Panapa mukatarisa tiri mundima iyi pari kutaurwa nenyaya yekufa kwemunhu. Asi pambinisheni zvinhu zviviri panzi guruva nemweya. Yes. Anditi mazviona zvinhu zviviri izvozvizvi tinonozviwana kuna Genesis chapter 2 pakasikwa munhu. Regai tinzwe pavhesi ya 7. Genesis 2 vhesi ya 7. Jehovha Mwari akaumba munhu neguruva revhu, akafuridzira mweya weupenyu mumhino dzake, munhu akava mweya mupenyu. Saka panapa tiri kuudzwa masikirwo akaitwa munhu. Kuti Mwari akatora guruva revhu ndokuumba muviri. Right. Iyo miviri yatinayo yakaumbwa neguruva revhu. Body inoyi. Unoziva kuti chero ukadai so pamusoro andikuona kukwenya kwandaita chii chiri kuitika pamakwenya paruoko apo. Pari kuita kashena. Iguruva riri kumbomuka iro riri. Alright. Chero munhu wageza, chero wazora mafuta erudziba ukamara unotoona kuti paritomarika iguruva rinenge richibuda. Kuratidza kuti miri yedu zveshuwa yakagadzirwa neguruva. Right. Anditi wazviona. Saka muviri waumbwa neguruva kuti utange kurarama kuri kunzi Mwari akafuridzira mweya weupenyu. Yes. Anditi wazviona. Saka mweya weupenyu uya ndo unozoti pakufa manje unobuda. Alright. Kubuda kwaunoita uchiparadzana nemutumbi ndo panonzi munhu afa. Ndakunzwa vateereri amenoti mapabata zvakanaka here pataurwa namufundisi pavari kuti Mwari akafuridzira mweya weupenyu. Mufundisi, mweya mupenyu yakauti mweya weupenyu. Ikoko tiri kuendako. Asi ndatoda kungoti pajeke bedzi kuti pakufa pane zviri kuparadzana. Guruva nemweya. Zvakabatanidzwa naMwari paaisika munhu. Okay. Saka muviri waumbwa waapa kuti utange kurarama. Right. Wakaiswa mweya weupenyu. Okay. Saka mweya weupenyu uya paunobuda anzi unodzokera kuna Mwari kwawakabva. Ndo zvakaitika pakafa Jesu. Right. Akati ndakuisa mweya wangu pamaoko enyu kuda kuti mweya wake waimuraramisa ari munyama wakadzokera kuna Mwari. It's okay. Ndizvazvaonaka. Saka ndo zvinongoitawo vanhu pavanenge vachifa. Ndo zvatsigirwa namuparidzi. Right. Saka maburitsa pfungwa yekuti kafiro kakanyatsoita Jesu ndo mafiro anoitawo vanhu. Kuparadzana kwemuviri nemweya weupenyu. Okay. Anditi wapabatana. Right. Rega tiende pane mubvunzo sekutaura kwamuri kuita mufundisi kuti vanhu vanoramba vachibvunza kuti saka mweya wemunhu unofamba sei, mweya wacho unoenda kupi. Nekumwe kutaura vanhu vanenge vachiti ivo panofa munhu kana bhaibheri richiti mweya wake unodzokera kuna Mwari, saka ndo zvinoburitsa pachena kuti munhu anoenda kudenga. Anditi wapabatana. Saka pfungwa iyoyo inogadzirika kana tichidzidza shoko rinonyatsojekesa kuti pagadzirike kuti kuenda kwaita mweya kudenga kuna Mwari ndiko here kuenda kwaita munhu afa uyu kudenga. Panojeka ipapo. Tibatsirei pastor. Verengai John 20 vhesi ya 17. John 20 verse 17. Jesu akati kwaari, usandibata nekuti ndichigere kukwira kuna Baba vangu, asi enda kuhama dzangu uti kwavari, ndinokwira kuna Baba vangu naBaba venyu, kuna Mwari wangu naMwari wenyu. Musi weSunday makuseni Jesu akafa iri Friday. Akafa Friday. Achibva azomuka Sunday makuseni. Yes. Musi weSunday makuseni paanomuka Mary anenge ndopatinosangana naye ari kuguva.
Saka Mary paanoona Jesu adaidzwa paya payatsonzwa kuti ndiye Kristu wandiri kutsvaga, anoda kumhanya kuti anomumbundira. Jesu anobva ati usandibata. Manzwa chikonzero. Ndipaverenge futi. Jesu akati kwaari, usandibata nokuti ndichigere kukwira kuna Baba vangu. Nekuti ndichigere kukwira kuna Baba vangu. Ndio yaari kupa reason. Right. Saka Jesu paakafa musi weFriday, mweya wake wakaenda kuna Baba. Anditika sekuenda kunongoita mweya kuna Mwari panofa munhu. Musi weSunday mweya uya wadzoka wabatana nemuviri. Jesu anoti handisati ndaenda kuna Baba. Saka enda unoudza hama dzangu kuti ndakumboenda ndozouya ndosangana navo. Aiwa mama jekesa. Pari kujeka. Wanzwa kuti kudii. Aiwa ndaona zvawabaita kamaita muchitsanangura vateereri hameno kana tiri kufamba tese kuti Jesu paakafa neFriday mweya wake wakaenda kuna Baba. Musi weSunday paamuka mweya iwoyo wadzoka wabatana nemiri amuka. Ari kuti kuna Mary ndichigere kukwira kuna Baba. Saka inini zvandabata ndezvekuti pakaenda mweya kuna Baba paakafa neFriday, handiko kwatingati kuenda kwaJesu kudenga. Wabata. Saka chinoenda kudenga mweya weupenyu. Right. Mweya weupenyu uyu chinhu chinoda kuti chijeke. Haasiri yemunhu. Nekuti Jesu ari kuti mweya waive kudenga nditika asi ari kuti handisandaenda. Kureva kuti kuenda kwakaita mweya kuna Baba haasiri yeJesu akaenda kuna Baba. Saka kuenda kunoita mweya wemunhu kuna Mwari paanofa hakusiriko kuenda kudenga. Hatiti munhu iye aenda kudengayo. Saka zviri kubuda pachena kuti mweya uyo hausiriwo munhu. Mupabata. But pastor pakajeka muzotibatsira handize mafambiro amuchaita nechidzidzo. Pane kaemphasis kanoitwa nevanhu kekuti wake. Mino kana muchimbosangana nazvo pakutaura kuti mweya wake. Zvekuti chinobva chaita kunge chinhu chiri kutonyatsoratidza kuti uyu ndirwodzi. Ukanzwa matsananguriro evanhu vachiti mweya wake. Wake wacho inobva yanyatsoratidza because vamwe vanobva vati aiwa musadaro munomukanganisa kufamba vachiri mweya womunhu abuda uya. But kana muchidzidza kuBhaibheri manje rinoisa pachena kuti chiri kunzi mweya weupenyu muchirungu inonzi breath of life. Kureva kuti simba rinopa upenyu, kufemera kunoraramisa. Saka Mwari akaumba muviri ndobva aisa simba rinoraramisa mumuviri. Simba rinoraramisa riya ndiro unonzi mweya weupenyu. Right. Maybe rikatiende pamberi. Mirai pastor, musati mafamba. Ndoda kuti mumbotaura nechirungu. Okay. Alright. Ndoda kuitira vaningira vangu vamwe vari kutozvinzwa izvi. But uchishandisa Bhaibheri rechirungu pastor, rinenge richiti pakasikwa munhu pamaverenga pana Genesis 2:7 paya. Panenge pachiti Mwari akaumba munhu with the dust of the ground. Right. Ndobva aita breathe maari, the breath of life. MaBhaibheri anoti spirit. Munhu ndobva a soul. Kana kuti living soul, kana kuti human being, kana kuti living being. Saka pane pachibuda pfungwa yekuti body plus spirit is equal to a soul. Ndo pfungwa inenge ichibuda. Saka imbotaura izvamataura izvo muchitraya kuisa mavara echirungu aya kuti tifambe nevechidiki. Saka body ndo muviri uno. Spirit ndo simba riya rekuraramisa rakabva kuna Mwari. Saka zviviri zvabatana izvi, the union combination yacho zvichibva musimba rekusika raMwari, panobuda munhu mupenyu, ndiye living soul kana kuti living being. Saka ndoda kuti muchibatsira manje kuti saka panofa munhu spirit zvakamira sei. Rambai muchishandisa vare kuti spirit. Munhu paanofa manje spirit iya iri kunzi the breath of life kana kuti mweya wekuraramisa inobuda yoenda kuna Mwari. Saka chabuda mumunhu ispirit yanga ichita kuti tive nemunhu mupenyu. Saka hapasisina munhu apa. Simba riya tingatore semuenzaniso magetsi.
kana wakabayirira aini paadapta neredhiyo ichirirawo uchiaina, right, ukaswicha off adapta iya ukadzima kumadziro, aini neredhiyo zvinodzima. Ndizvozvo. Asi simba remagetsi ranga richiuya nemutambo richienda muredhiyo neranga richiuya nemutambo richienda muaini, kana wadzima hakusisina kundosaka zvichidzima izvo, but haugone kuenda kumadziro kuya kwaari kubva magetsi wonoti iri ndo simba ranga riri muaini, iri ndo ranga riri muredhiyo. Hazvidaro, handizvozvo. Saka kudzokera kunoita simba kuna Mwari harisi kuenda mweya uya spirit, haisi kuenda sacaston. Kunzi Caston auya, Mavis auya, aiwa isimba rangodzokera muna Mwari, munova ndo mumanyuko maro, ndo musosi maro. Saka spirit haasiri yemunhu. Pajeka handiti. Very good. Rega tinzwei tisati tanzwa kambo tiverengere Genesis 2 verse 16 na 17 na Genesis 3 verse 2 kuenda pa4. Genesis 2 verse 16 to 17. Jehovha Mwari akarayira munhu achiti, ungadya hako miti yose yomunda, asi muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa usaudya, nokuti nemusi waunoudya uchafa zviro kwazvo. Genesis 3 verse 2. Mukadzi akati kunyoka, tingadya hedu michero yemiti pamunda, asi kana iri michero yomuti uri pakati pomunda, Mwari wakati regai kuudya kana kuubata, kuti murege kufa. Nyoka ikati kumukadzi, haungafe zviro kwazvo. Now pane vanhu vaviri vari kutaura panapa. Mwari akasika munhu, anoti unofa zviro kwazvo. Kureva kuti uchafa zvemashuwa-shuwa, zvedi zvekunyatsoona kuti apa pafiwa. Satani asina kusika, oti hamunyatsofe, muchangofa mbichana. Mapabata. Right. Saka pane kachitsotsi kariba papa kanoda kungwarirwa. Because kana akasika anonyatsoziva kuti ini kasikiro kandaita munhu anogona kufa, anofa. Asina kusika uye achiti aiwa hamunyatsofe, panoda kungwarirwa ipapapa, muchaona patinoenda mberi neupenyu. Panoda uchenjererwa vateereri. Vateereri ngatirambe tiri pachirongwa timbonzwa kambo. Wanga waenda kuna Jesu here, wasambwa muropare nyenye, unosimbira mutso wake here, wasambwa muropare nyenye, wasambwa muroparo here nyenye, moyo wako wakachena oyere, wasambwa muropare nyenye, unofamba naye mazuva ese, wasambwa muropare nyenye, unozorora kuna Kristu here, wasambwa muropare nyenye, muroparo here nyenye, moyo wako wakachena oyere, wasambwa muropare nyenye, rasanguo iyo inechitema, usambwe muropare nyenye, kune tsime iyo inowerera, sambanyi muropare nyenye, muroparo erere nyenye, moyo wako wakachena oyere,
Tinomchingamidzai vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu, kufa nekumuka. Mufundisi vanga vapedzisira vachitsanangura kuti Mwari akasika vanhu akati munhu anonyatsofa, asi Satani ndobva ati munhu haanyatsofa. Mufundisi mamati pane kachitsotsi karipo? Tati pane kakuvandirana karipo. Kachabuda muchaona patiri kuenda mberi nehurukuro yedu. Kanenda kachinyatsobuda kuti nemhaka ye uyo akasika anonyatsotaura chokwadi chaicho kuti munhu anofa, ndo zvinotoitika. Ende zvishuwa kana Pirato paya paakashamiswawo akatotumira munhu musoja akati aiwa afa zvishuwa, atione nguva afa, kureva kuti munhu anonyatsofa zvishuwa. But imemberi kuti hamunyatsofe, ane chaari kuvandira, kutovandira kwatiri vanhu. Saka panoda, ndosaka ndati panoda kungwarirwa, pati muchaona patiri kuenda mberi nehurukuro yedu. Andei pana John chapter 20 verse ya 19 na 20. John chapter 20 verse 19 na 20. Zvino ava madeko pazuva iro rokutanga revhiki, mikova yapfigwa pavakanga vari vadzidzi nekutya vaJudha. Jesu akauya akamira pakati pavo akati kwavari, rugare kwamuri. Zvino akati areva izvozvo, akavaratidza zvanza zvake nerutivi rwake. Vadzidzi vakafara vachiona Ishe. Now Jesu akamuka nemuviri chaiwo. Zvekuti muviri waakamuka nawo musi wesande, waakazoenda nawo kwaive nevadzidzi, ndo muviri waakaroverwa nawo pamuchinjikwa. Saka ari kunzi musi wesande manje asvika pavari akavaratidza maoko neparutivi. Chaaida kuti vaone, aivaratidza mavanga anga akuvanzwa aya paKalvari. Anzi ivo vakabva vagutsikana vakati ashuwa ndo tenzi avo. Saka akasaradza mavanga angonongoita kunge mumwe munhu akafanana naye. Hakuna kusvika munhu akafanana naJesu kuvadzidzi ayo. Kwakasvika iye chaiye, vakatomuziva nemavanga ake paKalvari. Saka muri kuti bhodhi yekukuvadzwa musi weFriday ndo muviri waakamuka ainawo. Handiti wasvona. Now inonoita sekudzokorodzwa futi pana Luka 24, verengai verse 33 kuenda pana 43. Luke 24 verse 33. Vakasimuka nenguva iyo vakadzokera Jerusarema, vakawana vane 11 nevaiva navo vakaungana. Ivo vakati, Ishe wamuka zviro kwazvo, waonekwa naSimoni. Vakarondedzera zvakaitika munzira uye kuti wakazikanwa navo sei pakumedura chingwa. Vakati vachataura izvozvo, akamira pakati pavo amena akati kwavari, rugare ngaruve nemi. Asi vakavhunduka vakatya kwazvo, akati zvimwe vaona mweya. Akati kwavari, munomanikidzwa neiko? Mifungo inomukireiko mumwoyo yenyu? Tarirai zvanza zvangu netsoka dzangu, kuti ndini ndimene. Ndibatei muone, nekuti mweya haune nyama nemapfupa sezvamunondiona ndinazvo ini. Vakati areva izvozvo, akavaratidza zvanza zvake netsoka dzake. Zvino vakati vachigere kutenda nekufara kwavo, vachashamiswa, akati kwavari, mune zvekudya pano here? Vakamupa nhindi yehove yakagochwa, akatora akadya vachizviona. Now Jesu haana kumuka segoritoto kana kuti dzimu dzangara. Wakamboona anonzi madzangara dzimu, yongoti munogona kutoona sekuti muri kusangana nemunhu akafa akavigwa ruzongoti nyangara. Chinhu chacho chodisappear. Ndaidzinzwa nyaya idzodzo dzaitaurwa stereki. Zvichireva kuti anenge asiri munhu chaiye. But Jesu panapa zviri kunatsobuda kuti akamuka ari munhu chaiye. Ende ari kutoti kwavari, handisi mweya ini, handisi goritoto. Tarisei mune zvanza zvangu izvi, mutarise netsoka dzangu, achivaratidza mavanga pekuroverwa pamuchinjikwa. Tarisei maronda emusi weFriday. Saka handisi goritoto ayo. Handiri kuona kureva kuti Jesu paakamuka aka haana kumuka uri mweya, yaitova bhodhi chaiyo. Saka Tomasi akazoti, ini ndototenda ndanyatsoona, ndabata mavanga. Ende pavakazosangana akanzi, Tomasi, uya uzobata, akauise ruoko pavanga, usagare usingatendi. Handiti wapabata. Saka yaive wei yekuti vanyatsoona kuti ndiye uya
kwete akafanana naye. Zvazvisiri zvemasaramusi ayo kwai kutomuka chaiko chaiko kuri real. Hanzi akatodya. Akatodya. Saka inenge yatobhoti pasi. Ngozi kana kutoita zvekudya ibhodi chaiyo. Handiti wazwanaka. Saka panapa tiri kutarisa pamusoro paJesu. Kafiro kaakaita. Right. Akanyatsofa zvishwashwa. Kamukiro kake akanyatsomuka zvishwashwa. Ende achimuka nemuviri. Iwo wacho waakafa nawo. Handiti wazvanaka. Reka tiende pamberi manje nenyaya yedu. Toda kuti tiverengere mufundisi kuna Mabasa 24 vhesi ya15. Mabasa 24 vhesi 15. Ndine tariro kuna Mwari iyo yevanotendawo vamene kuti kuchavapo kumuka kwevakafa kwevakarurama nevasakarurama. Zviri kutaurwa panapa napo ndezvekuti ndine tariro imwe chete inowanikwa mune vamwe vatendi. Zvajeka wokuti tariro yaainayo yaitovo tariro yaive mune vamwe vatendi nguva iyoyo. Ndo zvairi kureva. Tariro yacho ndeyekuti kudii? Yekuti kuchavapo kumuka kwevakafa, vanotenda nevasingatendi. Pastor, ndikuona maakuisa nyaya yekumuka, resurrection. Right. Pfungwa iyi inofambidzana zvakadii neyandatanga kutaura iya yekuti panofa munhu pane pachinzi mweya wake watoenda kudenga. Right. Ipfungwa dzimwe chete here kana kuti zvichajeka? Zviri kujeka, ndo izvozvo. Zvikasara zvisina kujeka, chidzidzo chedu chinenge chisina kunyatsobuda zvakanaka. Zvese izvo zvinofanira kusara zvaita clear. Ndo chinangwa chekudzidza. Saka vatendi vanotarisira kumuka kwevakafa. Munoza muri kundikata henyuka. Pfungwa yandoda kuburitsa pastor ameno kwamuri vatendi pane paya pekuti munhu akashayika panogona kutotaurwa nekachirungu kekuti he has been received to glory. Atokumusha nababa, losiri kunoku but iye atokumusha nababa. Saka pfungwa yamakutaura pastor yekumuka hamusuda kurivhesa here? Nyaya yekuti kana wabvunza mubvunzoka ukanzwa ndati ndo zviri kuunojeka muchidzidzo, usarambe uchita sekunge ndine hudofo pakuteerera mibvunzo yako. Ndikuidzwa mibvunzo yako. Saka hatifambei pamwe chete. Kana tazopedza zvisina kupitirwa kuzoti aiwa mukoma majamba paya paya. Alright, pastor, it's okay. Handei kuna Mateo 27. Mateo 27. Vhesi ya 50 kuenda pa 53. Mateo 27 vhesi 50 kusvika pa53. Zvino Jesu akadanidzirazve nenzwi guru akarega mweya wake. Ipapo tarira, chidzitiro chetemberi chakabvaruka nepakati kubva kumusoro kusvikira pasi. Nyika ikadengeneka, mabwe akatsemuka, mabwira akazaruka, nemitumbi mizhinji yevatsvene vakanga vavete yakamutswa. Vakabuda pamabwiro iye amuka, vakapinda muguta dzvene, vakaonekwa nevazhinji. Right. Vhiki rakafa Jesu, Bhaibheri rinoripota kuti kune vanhu vakamuka, vatsvene. But wanyatsobata here kasana kuti pari kunze pakaita kudengenyeka kwenyika, earthquake here. Hanzi makuva akavhurika. Anditika. Right. Mitumbi yaive yevatsvene yaive mumarinda, hanzi vakamuka, vakabuda mumabwiro. Saka panapa pari kutaurwa nenyaya yekumuka kwevakafa. Kumuka uku kwakaitikira kumakuva kwavakanga vakavigwa. Ende vamuka, mitumbi yavo yakabuda mumakuva. Kurava kuti kana Bhaibheri enda futi pana Mateo 28 unzwe. Mateo 28. Uverenge vhesi ya 5 na 6. Mateo 28 vhesi 5 na 6. Zvino mutumwa akapindura akati kuvakadzi, musatya imi, nekuti ndinoziva kuti munotsvaka Jesu wakanga aroverwa pamuchinjiko. Haapo pano nekuti wakamuka sezvaakareva. Uyai muone pakanga pavete Ishe. Jesu paakamuka musi wesande, vakadzi vaya vachienda kuguva vakasvikowana murinda muine ngirozi. Ngirozi ikati haamo muno,
vainotsvaga chitunha chake kuti vazore mafuta patsika yekuviga vanhu vakafa, but vakasvika atomuka. Saka ngirozi yakuti haasisipo pano, ndosaka mutumbi wake usimo muno mundaamuka haasisipo. Kureva kuti Jesu futi paanomukaka zvinoitikira kuguva, muviri wake wobva wabuda muguva. Saka avafuta vanhu vakamuka miri yavo yakabuda mumakuva. Saka vateereri, nyaya iri kujeka panapa ndeyekuti kana munhu achinzi amuka, panga paine mutumbi wake haufaniri kuwanikwa uripo. Nekuti kumuka kudzoka kwesimba reupenyu riya, mweya uya spiriti iya yakaenda kuna Mwari pakufa, inodzoka yoswikoita reunite nemuviri, zvinosvikobatana, ndokunzi munhu amuka. Andimapabataka. Then kana zvadaro taane munhu mupenyu adzoka zvakare pakati pevapenyu. Saka ndozvinonzi matauriro amaita manje pastor, muri kubva maita kuti zviite unge zvikuru kuti muri kuti pavanhu vese vari kufa hapana ari kudenga. Matsanangura muri kuita because pamuri kuramba muchitsimbidza meno vateerera kuti muri kuzvinzwa sei. Pastor ari kuramba achitsimbidzira kuti nyaya yekumuka inofanira kuitikira kumakuva, paive nemutumbi unofanira kumuka. Saka chokwadi chiripo ndechekuti mitumbi mimwe iri kutoora iri mumakuva haisati yambobuda imomo. Saka pastor muri kubva manoita kuti zviite kunge zvinonzi hakuna vari kuenda kudenga. Mira verenga ndima mbiri idzi, John 5 verse 28 na 29. Ugozoverenga Mabasa 2 verse 29 na 34. John 5 verse 28 na 29. Musashamiswa naizvozvo, nekuti nguva inouya nayo vose vari mumabwiro vachanzwa izwi rake. Vachabuda avo vakaita zvakanaka kukumuka kweupenyu, avo vakaita zvakaipa kukumuka kwekutongwa. Uri ipapo pari kunzi ipo vakafa vachamuka. Vese vakafa vari vatsvene nevakafa vasiri vatsvene. Zvikanzi vatsvene vanomukira kuti vaone upenyu husingaperi, vasiri vatsvene vachimukira kutongwa. Saka vanhu vese vachamuka. Andimapabataka. Ende tanzwa isusu kwatiri kubva nenyaya yedu kuti chinonzi kumuka chinoinvolva futi mutumbi uri muguva. Kureva kuti vanhu vachamuka nemitumbi yavo sekamukiro kakaita Jesu. Chiverenga pana Mabasa unzwe pafungwa yauri kutaura iwo. Mabasa 2 verse 29 na 34. Mabasa 2 verse 29. Varume hama, ndingakuudzai pachena zvateteguru Dhavhidhi kuti vakafa vakavigwa, wiro hwavo huri pakati pedu kusvikira nhasi. Verse 34. Nekuti Dhavhidhi haana kukwira kudenga, asi unoti amene, Ishe wakati kuna She wangu. Panapa pari kunzi David aiva mutsvene waMwari, anotonzi naMwari shamwari yangu. Anditika David hanzi paakafa akavigwa muguva, guva rake richiri pano pasi kusvika nhasi. Verse 34 yobva yati David haana kuenda kudenga paakafa. Saka vatsvene vese vakafa kare, hapana akaenda kudenga kubatanzira nana David, vachirimo mumakuva. Munozwa kuti chipastor zviri kujeka, zviri kutaura Bhaibheri, but confusion iri kutouya kwamuri vafundisi. Because zvamuri kudzidzisa apa hamudaro manje tomboti pane nhengo yesangano yenyu yafa, kana kuti mumwe wenyu wevafundisi afa. Panofa mumwe wenyu kana kuti vamwe vakadaroka, amugashire pfungwa iyi. Munoita kuti tisare tichifunga kuti nekuti maamuri mufundisi matoo kudenga. Zvakadaro zvekuti dzimwe nguva munogona kutoti vanhu vakaungana panhamo, munenge muchitoti he is now in glory, asi mutumbi usati watovigwa. Ndo patamboti paya muchikamu chekutanga mirai pastor, ndo pandiri kuti munosiyanisirei zvamunotaura panyatsofiwa nezvamunotaura muri mustudio. Mukunzwa nyaya yangu yandirika. Ndiri kukunzwa kastori, but ndiri kuti dai Mwari vakatiregerera titi zvatinodzidzisa ndo zviri kutaura Bhaibheri, ndo zvatinorarama.
ipapo dai Mwari vakatibatsira. Alright. Chiri kubuda pachena panapa uri kuona kuti pane kuvandira kwatambotaura muchikamu chekutanga. Pamati Satani paakati munhu haunyatsofa. Satani paaiti vanhu hamunyatsofa. Iye zvinezvi zvinoona anogona kuti kuvanhu munhu atoenda kudenga. Unzwa vanhu vachitaura vachidaro. Paafa. Kureva kuti mupfungwa mevanhu iyoyo uchinzi haana kunyatsofa, angofa mbichana zvekugona kuenda kudenga. Chinofa mutumbi. Zvoita kunge munhu chaiye ane kwatoenda. Right. Yeti Bhaibheri rinoti kufa chaiko munhu utoenda pachimiro chekusara asina chaanoziva. Right? Mweya wake unogara naMwari. Asi kozoita kumuka. Kana munhu akumuka, hanzi kumuka chaiko makuva achitovhurika, miviri yotobatana nemweya uya. Zvisinei kuti muviri wacho wanga waparara zvakadii, Mwari ane simba rekusika rekudzora muviri pamwe chete. Anditika verenga tisati tanzwa kambo zvakazarurwa 20 vhesi ya4 kuenda pa6. Zvakazarurwa 20 vhesi ya4. Ipapo ndakaona zvigare zveushe vakagara pamusoro pazvo, vakapiwa simba rokutonga. Ndikaona mweya yavakanga vagurwa misoro nekuda kwekupupura kwaJesu nekweshoko raMwari, nevose vasina kunamata chikara kana mufananidzo wacho, vasina kupiwa chiratidzo pahuma dzavo naparuoko rwavo. Vakararama vakabata ushe pamwe chete naKristu makore ane 100. Vamwe vakafa havana kurarama kusvikira makore ane 100 apera. Ndiko kumuka kwekutanga. Munhu une mugove pakumuka kwekutanga wakaropafadzwa, mutsvene. Rufu rwechipiri haruna simba pamusoro peivava, asi vachava vaprista vaMwari nevaKristu. Vachabata ushe pamwe chete naye makore ane 100. Right. Nyaya tiri kufamba nayo iri kuti vanhu vese vakafa vachamuka, vatsvene nevasiri vatsvene. Asi havasi kumuka musi umwe chete vese. Ndima iyi yati vatsvene vanomuka pari kuuya Jesu. Right. Mirai pastor. Apa patoita imwe nyaya ndine mibvunzo yakati wandei. Yandinayo mirai timbonzwa kambo. Alright. Jesu monesi weBethlehem, waberekwa murombo mudanga, ochava chiro chinoshamisa, kuchaka iwe neni, kuchaka iwe neni, kuchaka iwe neni, ochava chiro chinoshamisa, kuchaka iwe neni. Jesu ponesi pakarivari, waripanga wanasunungura, ochava chiro chinoshamisa, kundifira ini, kundifira ini, kundifira ini, ochava chiro chinoshamisa, kundifira ini. Jesu ponesi uyo wekare, apo ndange ndichikupumuka, akanyengerera mweya wangu, kudaidza ini, kudaidza ini, kudaidza ini, akanyengerera mweya wangu, kudaidza ini. Jesu ponesi wodzika pasi, chidzidzo chakanaka ndinoda, ndichamuona odzika pasi, odzikira ini, odzikira ini, odzikira ini, ndichamuona odzika pasi, odzikira ini.
tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu, kufa nekumuka. Right. Pandandati panoda kuti mutitsanangurei zvakanyanya. Right. Takamboita chidzidzo ichi vateereri kana muchiri kuyeuka chaitsanangura zvekuti gehena riri kupi. Saka pastor patapedzisira kuverenga kuna zvakazarwa 20 verse 4 to 6 panenge pataurwa zvemarumuko mairi nenyaya ye1000 years. Muchidimbu tsanangurai nyaya iyoyo pastor. Pari kunzi ipo panouya Jesu ari kusvika kuine vanhu vakafa vachitenda. Vanhu ivavo vanomuka. Right. Vakafa vachitenda. Right. Kuna vaTesaronika pakudzidza kwatakaita kuya kwakanzi kuchapter 4 vanenge vari vapenyu vachitenda vanobva vabatana nevamuka. Vamuka vanga vakafa vachitenda vonosangana mudenga mumakore naJesu voenda. Right. Right. Kwavanoenda ikoko vanonoita 1000 years vari kuparadhiso kudenga. Right. Vamwe vanga vakafa vasingatende hanzi nebhaibheri havamuke kusvikira 1000 years dzapera. Rega tinzwe manje rimwe boka revanowanikwa vari vapenyu asi vasingatende. Okay. Kuna 2 vaTesaronika 2 verse 8. 2 Thessalonians 2 verse 8. Verse 8. Ipapo iye usakarurama achaonekwa, iye uchaurawa naShe nemweya womuromo wake, achiparadza nekuonekwa kwekuuya kwake. Okay. Saka panouya Jesu will be destroyed with the brightness of his coming. Yes, anenge akafukidzwa nekubwinya kukuru nemasimba makuru. Right. Ndiwo anouraya vasiri vatsvene asi vari vapenyu. Alright. Saka vanofa vobva vanojoina chimwe chikwata chavo chakafa nofa asati auya. Okay. Voramba vakafa kusvikira panopera 1000 years. Okay. Panopera 1000 years ndo panzi vachazomuka. Alright. Ndokumbira ndimbosummarize zvamataura izvi. Vateereri pari kunzipo panapa Jesu paanouya kunenge kuine vanhu vapenyu vamwe vakafa. Vakafa vachitenda vanobva vamuka vobatana pamwe chete nevapenyu vanenge vachitenda voenda kudenga vonogara kuparadhiso 1000 years naJesu. But pauya Jesu paya achivatora pane venge vakafa vasingatende vanoramba vakafa, kwoita vanga vari vapenyu vasingatende ivavo hanzi vachabva vafa vachaurayiwa nekubwinya kwake. Saka vanobva vasara vakafa vese. Mapoka mairi aya vanga vakafa kare nevapenyu vatadzi vanobva vafawo panouya Jesu voramba vakafa kwe1000 years. Padzinopera vanga vakafa vatadzi vaya vobva vamutswa. Ndopatakutangira. Chinda pana zvakazarurwa 20 verse 13 na 15 vatanzwa kuna John zvichinzi vakaipa vanozomutsirwa kuti vatongwe. Inzwa zvakazarurwa 20 verse 13 na 15. Zvakazarurwa 20 verse 13. Gungwa rikaburitsa vakafa vakanga vari mariri, nerufu neHadhesi zvikaburitsa vakafa vakanga vari mazviri, mumwe nemumwe akatongwa sezvaakabata. Verse 15. Zvino kana munhu akawanikwa asina kunyorwa mubhuku youpenyu wakakandirwa mudziva remoto. Now vanomutsirwa kuti vachitongwa. Yes. Andozvona. Yes. Unoona kuti vamwe vanoti kana akaita nyaya dzake otiza akaona zvakuda kuningirika vamwe vanobva vakomita suicide. Nyaya inenge isina kupera. Matare pano pasedzi mhosva ndo anogona kuvhara nyaya anokudzingirira kusvika paunofira. Kana wangofa madhoketi anobva avharwa. Alright. Asi madhoketi ekudenga haavharwa. Okay. After 1000 years munhu wese anomutswa. Vanga vakafa vaya vatadzi vaya. Kochiinzaniswa manje zviri mumarekodzi ningi wakadai munhu wese osangana nemurango wake. Ndo pari kuzotaurwa nyaya yedziva remoto. Kunzi vanochikandirwa mudziva remoto. Yagena kai. Ndogena manje. Alright. Vapiswa.
Okay. handiti wapabataka right. Hatidzokerei tisusukidze nyaya yedu. Sorry pastor, ingopa mention handisuda kuburitsai muchidzidzo. Pavanopiswa apa pane mukanero wokupiswa mbichana wozonzi chimhanyai kudenga kune vamwe. Amene atereri madzwabvunzere mufundisi anoseka pandinoabvunzaka but zvinhu zvandotosangana nazvo amenokwamura. Musati mainzwe here pfungwa yekuti munhu anogona kumbobvuraudzwa mbichana zvichienderana nezvitadzo zvake but ozonzi chimhanyai kudenga kuna vamwe. Apa hapana kubvuraudzwa munhu waMwari. Bhaibheri rinatsokuburitsa pachena kuti moto uyu kana uchiudzidza kuna Mateo 25 unonzi wakanga wakagadzirirwa kupisa Satani nengirozi dzake. Okay. Ende kana uchidzidza kuna Peter kunonzi moto uyu moto unopisa anzi vachatsva nekusingaperi. Kuita madota chaiwo. Anzi kushayirwa dota. Kushayikwa chinhu. Saka kapisiro kawoka ndokuti unopisa zvekuti hapana trace yekuti paimbova nechunhu. Anzi muenzaniso wacho wakaitika paSodhomu neGomora, ndozvinotaura Peter. Ende paSodhomu neGomora zvinonzi akarohwa nemoto usingaperi. Kwete kuti uchiri kubvirana nhasi ayo. But kuti unopedza. Unopisa ka. Ende pawakarova paive neSodhomu. Wakapisa maguta nezvidhina nematomboka kusara pasina dota. Pakabva pacherwa gomba ndo pane Dead Sea nhasi. Saka ndokaparadziro keboto iwe. Saka kana uchinzi moto wegehena ka zvinonzi endai munoona zvawakaita paSodhomu. Wakapedza zvese. Une hasha dzekuchera gomba. It's okay, takamboita chidzidzo ndanangobvunza mufundisi atereri because ndozati pfungwa inogona kwayakatangwa nevafundisi vanoshereketa. Inenge iri nyaya yekuda kuti munhu asara achinzwa zviri nani. Kuti ndichangobvuraudzwa ndozongorangwa mbichaenda kudenga. Ipfungwa yemusikanzwa iyoyo haiwanikwe mubhaibheri. Ngatifambei pasi. Ande pana 1 John 3 verse 2. 1 John 3 verse 2. Vadikanwa zvinotiri vana vaMwari uye zvichigere kuratidzwa kuti tichazovei. Tinoziva kuti kana achizooneswa isu tichafanana naye nekuti tichamuona sezvaakaita. Hanzi mogona kunetseka kuti imi tichanyatsoita sei but pakumuka apa vanhu muchinetseka. Zvikanzi zvichigera hazvo zvabuda pachena. Okay. Asi zvatinoziva ndezvekuti tichafanana naJesu nekuti tichamuona sezvaakaita. Saka zvaanenge ari ndo zvatichave. Okay. Urikuona mabudira iri kuita. Iri kuti zvaanenge ari Jesu ndo zvatichave. Apa haisiri kutaura vamwe vanhu vese. Yakutaura vatsvene manje. Ndo vari kunzi ndo zvatichakurea vari kusaidi kwaJesu. Vari kusaidi kwaJesu. Okay. Kuti paanouya paya paanzi tichafanana naye. Handitozviona ka. Rega uone zvaaive. Zvaakaenda ari nezvaari nhasi. Pana Mabasa 1 verse 9 kuenda pa11. Mabasa 1 verse 9 kuenda pa11. Zvino akati areva izvozvo akakwidzwa vachitaririra, gore rikamubvisa vakasazomuona. Zvino achitarisisa kudenga iye achikwira, tarira varume vaviri vamira nawo vakafuka nguo chena. Ivo vakati, imo varume veGarirea, makamirireiko makatarira kudenga? Uyu Jesu akabva kwamuri akakwidzwa kudenga uchauya saizvozvo sezvamamuona achienda kudenga. Now Jesu panapa akaenda kudenga nemuviri. Yes. Uya waakamuka nawo uya. Ngirozi dzikatosvoti iyeyu Jesu muchirikiro kuti this same Jesus. Okay. Iyeyu aenda achadzoka futi. Semaendera aita ndo madzokera achaita. Okay. Handitozviona. Saka Jesu atakamirira ka akatenda zviri literal amenoti varairo rushona ndoti akatoenda zvinotobatika chaizvo kuona kuti uyu ari kuenda nemuviri wake chaiwo. Saka pari kunzi ndo kudzoka kwacho futi kurati achadzoka zviri literal nemuviri wake. Alright. Saka paanodzoka ndo panzi naJohn tichange taita sezvaari, tinenge takafanana naye. Iye akaenda nemuviri achadzoka nemuviri. Saka zvazvinoreva ndezvekuti kufanana naye ndekuti nesuwo tichange tiine muviri. Handinozviona. Saka kudenga
kana zvichinzi vanhu vachanodya pamuti weupenyu, haungadye uri mweya hauna rurimi, haunganakirwe unotsenga sei. Handiti wazvionaka? Tichanomuona mweya hauna maziso. Handiti wazvionaka? Because kunotonzi futi nzira dzeko ndedzendarama. Kutora pane paida kufamba pachitotsikwa, saka unogotsika sei uri mweya. Right, saka chitibatsira apa pasi. Pane pfungwa iyi vateereri, patinoita zvirongwa ndinotenda tinofara nefeedback imwe yamunoisa kwatiri nemibvunzo iripo. Pane zviri kuitika mazuva ano munyika zvinosanganisira nyaya dzemapandemic nezvimwe zvinovhundutsa vanhu. Saka pane mibvunzo iri kugara ichiuya pasi yekuti vatendi nevateereri vanenge vaine mubvunzo. In summary vanenge vachiti, nhai vafundisi, asi rapture yatosvika here? Maunzwa mubvunzo ucho ameno zvavanenge vaona kwavari zvoita kunge zvinodyara mubvunzo wekuti nhai vafundisi, asi rapture yatosvika here? Ibva wawedza kutsanangurira vateereri kuti kana vachiti rapture vanenge vachirevei. Alright, mibvunzo iyi painenge ichiuya pavanenge vachiti rapture, ipfungwa yekutiyo nyika painenge yakunyanya kuswedera kuperiodi ine marwadzo, ine tribulation, pane pfungwa inenge ichinzi Mwari haasi kuzotendera vatsvene kuti vasangane nematambudziko iwayo. Saka Mwari achabvuta vatsvene zvisingaonekwe neziso, zvekuti munozongoshaya vamwe vatendi vabvutwa naJesu, anongouya ovabvuta chiverevere vobva vaenda kudenga. Then vatadzi ndo vachasara vachisangana nematambudziko epanyika, Jesu auya chiverevere abvuta vatsvene. Saka ipapapo ndo pandiri kuti nezvamataura izve kuti akaenda literal, Bible roti achadzoka literal, zvinotoonekwa kuti tingabatsirisa zvinomira sei. Inda pana vaFilipi 3 vafisi ya 20 na 21. Philippians 3 verse 20. Nekuti nyika yedu iri kudenga, uko kwatakatarira kuuya kwemuponesi Ishe Jesu Kristu. Iye uchavandudza muviri wekuninipiswa kwedu kuti ufanane nemuviri wekubwinya kwake, nesimba iro raanogonawo naro kuzviisira zvose pasi pake. Panapa pari kunzi isusu tiri macitizens ekudenga. Nyika yedu chaiyo iri kudenga, muchirungu inoti our citizenship is in heaven. Saka kurava kuti pano pasi tiri vaeni. Ndosaka uchimboona nyika pamwe pacho inombotibata rafu tirikudzwa kuti hamuzive pano. Ukamboona kuti nguva zhinji so nyika ine kaitiro kainotiita sokekuyatsiradza kuti muri vaeni panapa. Handiti wazvionaka? Asi zviri kunzi manje Jesu paanouya anosvikochinja miviri yatiinayo iyi yofanana nemuviri waainawo iye. Handiti wazvionaka? Obva atitora ochienda nesu kumusha kwedu chaiko. Handiti wazvionaka? Saka anodzoka. Zviri kutaurwa zvekuti chinja izvo zviri pana vaKorinde vekutanga 15. Enda unoverenga pa51 kuenda pa53. 51 to 53. Right. Tarirai ndinokuudzai chakavanzika, hatingavati tose, asi tichashandurwa tose. Pakarepo nekubwaira kweziso nehwamanda yekupedzisira, nekuti hwamanda icharira. Ipapo vakafa vachamutswa nekusaora, nesu tichashandurwa. Nekuti ichi chinoora chinofanira kufuka kusaora, nechichi chinofa chinofanira kufuka kusafa. Saka panouya Jesu manje ndo pari kunzi achachinja miviri yedu, akutipfekedza miviri yekuenda nayo kumusha. Saka kachinjiro kaanoita ndekuti anobvisa kufa mairi, kurwara, kurwadziwa, zvinobviswa zvese, topfekedzwa kusafa. Asiri body literal. Itori muviri chaiwo wamune muchona kuti ndikastoni uyo ndisirivia uyo chitooneka asitane. Sorry, ndinda kutobvunza sizvo because vhesi ranga ratiudza kuti sezvaive paakamuka nekuenda nomiri atichatora. Alright. Ine kuti wake muviri akangosimuka ndomasimukira atichaita. Asi utori muviri uri solid. Right. Saka uri kuona kuti muhurukuro yedu mabuda pachena kuti kana zvichinzi tinofa, kufa chaiko. Right. Munhu kwekusvika pachimiro chekusatombosiva kana kuona zviri kuitika panyika panapa. Kana zvichinzi wokumuka, kumuka chaiko kwekutoti muviri wanga uri muguva, ende vamwe vanobva kuti ako kana munhu akadyiwa neshumba, Mwari ane simba rekudzosa muviri iwoyo udzoke, kuti udzoke, because paakasika nyika inoyeka akaidana
ichibva kwayakanga isiri, out of nothing. Right. Saka hapana chinomutadzisa kudzosa muviri wambenge uripo, zvisinei chero wakatsva nemoto, chero wakanyunguditswa neasidi, Mwari anoudzosa. Saka kumuka chaiko chaiko. Saka zvemidzimu zviya kungotambwa chitsotsi naSatani. Abukwe panonzi munhu amuka mudzimu, handitozviona, because mweya uri kuna Mwari, muviri uri muguva, hapana chinodzoka. Pane chitsotsi chiripo chinotoda kuti vatende vatsvage kuti saka chii. Satani anenge achinyepera vanhu kuti abate pfungwa dzavo, handitwa pabataka. Saka cherozve rapture yeye wanga uchataura yeye, hapana pairi kupinda apa yekuti munhu anongonyangarika unzi aenda kudenga. But pavhesi ramapedzisira kundiverengesa, maybe batsirai vateereri panzi sekubwaira kweziso, handipo here panodya rakapfungwa kekungoti changoti totoshaya. Kunzi sekubwaira kweziso zviri kutaura kutambanuka kwepiriyodhi yacho. Zvikatora nguva yakati umwe achichinjwa ngari mupenyu, pachibviswa rufu achita bhodhi, umwe achimuka kubva muguva. Zvinotora asi zviya zvekuti Mwari anenge achinonokera kuti akapisika mbodonha achikadzorera achikanamira, aiwa ane simba rekuti anongodaidza zvobva zvangoitika ipapo, that very moment. Saka kana ndakunzwai zvakanaka, pane vari kundibvunza nyaya idzodzo dzerapture, aminoti kupindura kuri correct here vateerere kuti nditi zviri kubuda mubhaibheri. Mubhaibheri munenge muri kudzidzisa resurrection chaiyo inomuka mutumbi, Jesu achitouya oonekwa sezvataura ngirozi pana mabasa 1, kwete kuti anouya kaverevere obvuta vanhu. Zvikadaro zvine zvaakuita kunge Jesu imbavha. Angagotyei kusikotitora naye vanhu vaMwari zvekuda kutiba chiverevere kudaro? Onekai vateereri vedu. Tinotenda vateereri, nguva dzedu ndo dzadyanana. Ngatisanganei muchikamu chinoteera, tibatei panhare dzinotevera kuitira kuti tirambe tichikurukura nekuonesana nekujekeserana pane zvimwe zvinenge zvasara zvakawandika. 0774 651 181 0774 651 181 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tisangane muchikamu chinotevera. Rukariro oro rwangu rosembere kuna Kristu, handidawiri nemuno asimozita ra Jesu, dinomira kuna Jesu, diedomo deyo yangu, ndichanyura zvangu kuti awikwa matsitsi dzake ndokarira mumbepo huru yesimba, ruoko rwake ndobata, ndinomira kuna Jesu, diedomo deyo yangu, zvimwe ndichanyura zvangu. Sifungo sikwinile kulabo abatebile, nangamina ngitangele uchesungiza mtebile, uchesu Kristu itwala kokunye kuzodlula, kokunye kuzodlula, kukhala itilongo kuyena ngikuphungele, ngigqokise ngobungcwele esigodlweni yovela, uJesu Kristu itwala
konke kuzodlula uJesu Kristu ulithwala konke kuzodlula konke kuzodlula kuzodlula